planning it with him anyway. Hey, good day. Wandifunga uchomi wagona, so wagona. Amaiwe, zvino kunondadova bosi zve. Amai, kambani yose inondigwadama. Aiwa, ai, pasvutu gadzika patichatauri. Iko ndinoita kubvunzwa amai mwana. Eh, kunzi toisa ipi yacho? Raspberry here. Any flavor? Cocoa butter? Ndinoita kubvunzwa. Aiwa, ndava chibaba kuno. Hey, what did you go? Don't worry. Can I not go up? Soon as they say, whoa. Don't worry. So, don't get zero. But I worry soon. Never did go to an hour in a bit order. Mira, Chan. Hey, Mira, Miran Bocata, you know, Kuchai Ramanjama. Eh, bane uyu client inonetsa zvokuti dhuya uya bane. Ah. Warukuti anonetsa ndiani? Ndato warukuti anonetsa ndiani? Ko zvine basa reku nai minemi. Ah, iyo chingodza vanhu chokwadi kuti ngori driver pano iyo. Uri boss kupi, uri boss kupi? Ekas. Ini ndiri murume ane vision. Urumudzwa here memu Francisco. Ini ndiri murume ane vision. Ipapa kuti utaura kudai. Ndiri kutozviona pamberi apo zvichiuya kwandiriso. Ndichitoita bosi. Musanyepera vanhu. Mudzai vanhu chokwadi. Naiwe friend, chiri kukunetsa chiya. Ndanyepera iwe here? Haunyepi. Ndanyepera iwe here? Aiwa, haunyepi. Taura chokwadi. Ungori driver, uri driver. Bosi veiko. Kuda kuti. Changorwadziwa apa. Ah, kurwadziwa nei. Wochinyepera munhu. Oh, mudzai vanhu chokwadi. Ndine man of a vision amai mwana. Ndori a visionary. Visionary weiko, iwe uri driver. Zvimwe ndezvekutotaura ka. Ziri kuitika mangwana. Naiwe. Pane smell yandiri kunzwa so yandambonzwa mumota magari. Uri kuti kwefadziwe. Ndati zvoni. Gara rumbogeze here. Aiwe soka. Matoto amuri kutovhairira iwayoka isusu kwatitori isusu ka manyowa ari kutotiitiswa asi pane zvandataura pane chakaipa here mufadziwoka zvaunotaura hazvina kana kumbonara dai manga muri mubhazi ka ndimi vanhu vaida kuswa pamusoro pekiri yenyu anangana chakamboshata pane zvandataura apa munhu kana ari kunhuwa ari kunhuwa zve plus utongosuspekti kuti andingasiri kugeza bozi hwema hwacho shu shamwari sozvava kutotaura izvo izvo zvadova zvako inini pandiri panapa ndirikutoona zvichitondiitira aiwa chibudako muno mukicheni nomusha unomwira tiya ko ofisi kwako. Ah, sorry kani chimira ora ndingopedza sorry because you are kuziya zvauri kutaura kana uchingova pinda muofisi mangu muna muofisi mangu kamuno sorry ndini boss muna sorry kani kunhasa una kukuenda here zvauri kutoswera wakatogara muno zuva resi nei kwandi nhasa hakuna ari kuvigwa handina kwandiri kuenda ini nhasi ndiri pano nemu Francisca. Ndosta gaur kuswera chi fonera ne vanhu chinyebera vanhu kuti uri bosi panapa. Ini chiri kundinetsa pa ndicho kuti unetsika nei. Hausiri we kana wandanyepera. Haunyepere vanhu taura chokwadi. Ndozvavanotoda vanhu vacho. Ha bvapa. Ah. Thanks zvako. Yes, one spoon fry fry and one sugar. Good one. Eh, go ask Nasa and Agu, man. I'm going to serve two more offices. Can I know your canteen? Man, is that a remedy of canteen? Oh, no. Hmm. Yeah, so I'm going to go to the
Kakuona kuti mukuru ndiani panapa. Zvazve kupi mani.